siamba kumugwava tiri kunakirwa. Guys, vanhu vaiva kumadhukesley mina mugona ndida kuitira namaizimba pano dhukesley yedu maizimba vanhu havasiri mwati yangu kamwati yangu guys saka ndahwa kuti nhasi ndambozama kurijusa masekaisaya munhu mumangu makashama vanhu vajesu. I feel so hungry saka ndamboenda pamagwavha because ndoda kuzadza dumbu nemagwavha then ndapedza ndotamba ndatamba kuhama yavo iya yataishataura mugwavha unondaiusora mazuva ekutanga then amene kuzasuku anowanzoenda kuzasuku nandi ndisati ndamboenda kunewe mamwe hamozviona saka ndo mugwavha wangu wandida mboti ndirye wakandinakira zviro zvisingaiti asi ndakapota ndamanya nawo maekirai mudumbu chaimo chaimo kwete chii mudumbu baba simba ndo wandida zvekuredzawo muredzi wewe ndagadzira zviekera unonzi chii baba simba muchi muneti wangu ndawagadzira wekuuya kuzokuravura. How are you uripiko? Where are you? Muredzi wewe maisimba kani makachengeta ndosaka muredzi wawo asingauyi mukuita bhizi rekuchengeta zvisekete zvekuredzisa hove muno dzakubatai zvangu vanhu vakaoma zvavo orutata rwakaendeporwa zviro zviya indoda akaita yelo washington akuti andisanyanya kurya akaita mazi yelo anohwisa mudumbu nekuti zviro ndakanduma mamugwadzi ndakamarya vanhu vajesu mugwavhazo azara pasi ari kuora kandati pasi nodatidzawo pasi satotana nei kumusoro ari kumusoro kona maisi asi makaviga kani yekera dzenyu baba yekera makaviga yekera zvitanda andiri muorenji ngiri kutya kurya izvi zvokuza mudumbu izvi vanhu right atapa masimba ewe unata kuta kurakatika zvisingaiti musatora Simba the videographer andururani pari panapa ndambokudza here zvaita nendururani yedu nhasi pano guhwa rinondiremera vanhu vajesu guhwa akanaka echisika usakwira muti unoda kukwirire muti uneshavire shokweri dzaka muti umwe unoona takabata danda reno rechiredzo iwe uda kukwira muti unoda kudii uvhunike tiri pano manje unoendana nekuchipatara yangu iyo bhenzi haisimuki handidi kukuta nhema handisimukini zvichindondisa vanhu kuchipatara handiti zvakadero akaora here maisimba akaora zvekuora zvichiita kuni hati kana vakaora siyai imomo handei chidzosera ukoko chinhu chevanhu ndipe izvi rinenge rava nemakonye ndonga ndo mamwanga akundihwisa mudumbi waya zvichaitika kurasha iri rinenge indoda rakaibvisa kudai so ndowandei nchidai hamozvo gwavha simuzambisha hamozviona manje ndo magwavha kupi uzasuku unoyi manje mugwavha unouya unonaka vanhu vajesu takati musi uchakoborwa munhu vanhu vachaziva toti magwavha haungopingi washakashamisika musi wakauya achiona mazigwavha akakura hama wandakako akura
chipundo ichi yazi ukachitsika manhuwira achinoita uya kuti ndikai azori mwana nyoka zvivasikale mumu umaona paipo ona magwavha iwa ndipei panapa ndipei maiwe akwana kana ayelo apera tude yelo su vanhu vamwari vaigwadziwa nemagwavha vaya ona senge iri ona magwavha for the people iwe inonyanya kuda nguva akatsvukisa handi motura mumwe wacho unenge wangu wozipiriti ngoda ngotanga otherwise auzombomapedza okay. Kufamba so washazo ndo haya ekerai look at me, oh people of internet, this is me, oh, eating the guavas. Chiripo chisong chataimba chiri kwabiriri chainzi look at me, oh Lord, look at me, oh Lord, and answer my prayers. Ameno kuti chiko zvaizoimbwa nevasikana vaiimba sto, but anyway, right, ndichamborya asi handimapedzesa ndingasafa ngasamuka ndatoda kutovhiwa kuti mhodzi dzibudisiwe ndorya ndogona emagreen handimbomarya ndoda eyeleni. This is it. chimushongoti ndorasha kudai mwoyo wangu kuti mhodzi budu mwoyo kuti irya ndikufadzei vanhu vairi komplena turi kutambisa gwavha vanhu vamwari hapana tamburi kuonai rinonaka nozodei ndaindarya nemhodzi iro riri wani chete mamwanisa ndiri mhodzi anogwadza musada kurevera nhema kuti anzi kudi mhodzi dzohwasa mudumbisi ndodada zvangu ini uri kunditarira fesi yangu iri ndodero ndiri kubuda zino roga kana godzi futi zvinoita guys for the people upenyu hwangu uri kunaka kwakuti mupanaona mindiro iriko zvokwadi renazareta paunozoda kuenda kunoradzika magamba ndo paunoona kuti hauna kungwara because mhodzi inorwadza mudumbi handichadi kuti pesa because kusati kwacho kwakanyanya kuipisa mamwe ese ndorya njira ashaini zviekera zvimukati
chiatora magama ekere werutendo ndongochitsvaka mambishi yautora akanaka ndopesera ngu titora ndiro apachi mwana tirya buto tenda nzinzazina tenda nonaka gudhu toto tinoraswa rasa weldun waudza kuti jambo yagwavha waudzautsanangura kuti unoryiwa sei chivaudza unorya sei gwavha zvakanaka tiita toni resipi zvakasiyana irya kosve tiratidze tinorya sei irya pane chaanobvisa abva makanga ivezonotanga kudya makanda obvisa chi amene kuti chii chaanobvisa zvakasviba izvezvi ndo zvaanokazvibvisa asi mhodzini boda akanga vanhu vakandinyengera ndakazowa mudumbuzuro ro yangu makanda anga tiri kupikiniki yemagwavha natenda apa rapfeka black to black atinonge nonga wononga lakundononga natanga kunonga nonga rimwe unongononga madoko asi vandura kwi ndirochisa mudoko zinanzipedza kana maguta anosiya asi handina testi yandiunyatsodai testi yacho yakadzima yapetoti testi yairi yakadzima ndambohwa imwe testi ndiri kudadira ari kuzhiva ari dembe magwavha kuti vamazuva kumusha uyai kumusha vanhu vamwe atirye magwavha inonge wakaoma aburukira magwavha ndosaka ndichizodai yelo